vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZen Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga, zvakangoma hazvo vedu we. Zimbabwean will always be a Zimbabwean. Nganzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukomana ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ini ndakachibvundura kubasa uko ndakakaukulita ndikabva ndaona kuti South Africa yacho yagara yakatooma iyi, saka pabasa inini ndini supervisor. So mukoma ndakabva ndachizotaura nevamwe avo vandinoshanda navo vemuno muSouth Africa, wese of all umwe musikana, so anondifarira zvisingaiti because ndakatomboroorwa nehanzvadzi yake, saka anongonditi makoti. Zvino mukomana chimukuzonotaurirana iye akabva ati imimi vanhu vekuZim problem yamakaita ndeye kuti munoti kana mukapinda pabasa munobva madzingisa vanhu vose avo vanenge varipo pabasa ipapo. Tarai muone kuti iko zvinozve hatisi kuwana basa, saka zviri nani kuti at least Department of Labour inge ichimbofamba ichiona kuti mumabasa umu is everything that is happening, is it fair. Zvino mukomana chindakabva ndatoona kuti apa it was far much better for me to take an initiative. So ndakabva ndachizotaura naye ndakabva ndati iwo tarirawo kuti nditori nemwana nabhuti vako, zvino kana ukandidzingisa basa nevamwe it means kuti unenge wava kutoita kuti mwana wabhuti vako ange achisafa. Saka zvatakazorongana ndezvekuti takabva tazoti zvainge zviri nani kuti iye manje obva achizokwenyera mapurisa obva auya. So inini ndakagara ndakatotaura nemurungu because ndainge ndakaita hangu waiver ndo yandinoshandisa, saka ndakagara ndataura nemurungu. Murungu aitozviziva kuti pane vanhu vose inini ndini ndiri right, vamwe vose vanongoitawo zvekushandisa madays. Ndobva ndamuconvince ndikabva ndamuti tarirawo kuti pawaiver yangu it means kuti ipermit because handitombopiwe madays paboda, ndinongoita zvekungodhindirwa entry. Zvadaro ndakabva ndazomuti zvino kuti pakasvika mapurisa inini ndikazosara ndinokwanisa kuzourayiswa nevamwe ava, saka zviri nani kuti unge uchimbondipa off. So mukoma ndakabva ndachizopiwa off paya. Mushure mekunge ndapiwa off ndipo pandakabva ndazomboenda kumusha. So ndakati ndaenda kumusha then ndikabva ndazofonerwa nevamwe vangu vachinditi kunoku chakatoherereka. Ndikati ko indava vasikana, zvikabva zvanzi pasvika mapurisa, but mapurisa awa akasvika vainge vakatotaurirana nemurungu kuitira kuti pazazoramba pachisvika vamwe pane mamwe madepartments because vanoti kana vakagara vareida pavanenge vareida then which means kuti havazombodzokizve zvekare. So mukomana since vakatogara vakatouya pakambani pedu vakatotora vanhu vavakatora vachiti hamutendedzwi kuti munge muchishandisa madays, which means kuti we are safe. Mukomana isusu muno muSouth Africa zvakangofanana nekuti we are in the last days, saka yatova nyaya yekuti kana uchikwanisa wotoita zvinoitawo kuti ukwanisewo kumboraramisawo mhuri yako like ipapapa nekudawo kwewaiver iyo yandiinayo. Ndotoziva kutoti at least ndinokwanisa kushanda gore rino rose rikapera uye zvekare negore rinotevera. I am pretty sure kuti by next year kana zvikazonzi zvadhakwa it means kuti at least ndinenge ndambounganidzawo mari because parestaurant apa patainge tichishanda ndiri kukunyeperai taishanda tiri maZimbabwean takawanda, paingova nemaSouth African maviri. So ndokusaka ndakazoita dhiri iri nemusikana uyo ane hanzvadzi yake yandakambogara nayo ndikatoita nayo mwana. So this is what I did mukomanashi. Ndodawo kungoti Mwari dai mandiregerera, but iko zvinozvi munyika yatiri kurarama it is almost every woman for themselves. Vanhu vakatoya vakatotorwa sekutotamba sekuseka mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Zvimwe zvinhu zvinorwadza zvinopisa hasha, but ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndo hunonzi hutsinya komana, kuti unge uchiita hutsinya uchiitira vamwe vako hutsinya. Nganzi murungu ndakatomurakidza kuti inini ndine waiver ndinongoti stemberwa entry paboda.
apa hanzi ndakazviitira kuti pakangosvikawo mapurisa then vanhu vemunomu havazorambi vachingonetsa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekezai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini mukoma Nashi ndauyawo pano ndine nyaya iyo yandiinayo. Ndiri musikana uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndisati ndakamboroorwa kana kumbopinda mumarriage kana kuita mwana. So nyaya iripo ndeyekuti ndine vakomana vangu vaviri avo vandiri kudanana navo. Umwe wacho ariko kuSouth Africa but umwe wacho anoitawo zvekudriva matrack across border. Saka vose vari vaviri ava mukoma Nashi vanoti vanondida. Uyo ari kuSouth Africa anoti akamboitawo zvekuchaya mapoto nomumwe mukadzi waakambosangana naye kuSouth Africa kana mwana haana. Saka wekuSouth Africa uko iye ane makore 27 haana mwana. Then uyo anoitawo zvekudriva matrack iye ane makore 37 years ekuberekwa but ane vana vake vaviri and currently ane umwe uyo mukadzi waari kugara naye. So mukoma mubvunzo wangu ndewekuti zvino apa ndosarudza aniko? Ndosarudza uyo anokwanisa kundipa upenyu huripo here anoita zvekudriva matrack kana kuti ndosarudza uyo ari kuSouth Africa anoratidza kuti kuSouth Africa ikoko anongoitawo zvekungokiya because ndotoona kutoti upenyu hwake ndezvimwe zvaizvo zvekuti kana ukamukumbira mari haakwanisi kuti ange achikupa mari same time anozokupa mari after a very long time. So ndikudawo kubvunza kuti apa ndingasarudza ani pakati pavo vari vaviri? Please ndibatsireiwo mukoma Nashi. Kana mukandibatsirawo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. I just want to make the right decision. Uye zvekare varume ava vanodriva matrack like can I trust him? Handizorwadziwi here mangwana ndava mukadzi wake? Ndakamuudza kuti we are not going to do anything. Akabva ati it is okay. Ndikati tichatanga tatestiwa. Akabva ati hapana kana problem. So ndiyo nyaya iyo yandiinayo mukoma. I want you to assist me. Ndiri kunokuwo kuZim. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we. Hanzi ndikudawo kuti munge muchindibatsira. Saka ngativabatsireiwo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini amai vangu vanewo chikoro chavo kunoku kwatiri mukoma Nashi. Saka chikoro ichi like vakangochitanga so simple but tainge tisingatozivi kutoti amai vedu vainge vakatoenda kwavakaenda vakabva vanopiwa mishonga. Kuti ndige ndichizosvika pakuzviziva zvakaitika ndezvekuti mama one day vakabva vaenda neni kuchikoro kwavo kwainge kuri usiku. Saka vakabva vazoburitsa piki nefoshoro vakabva vati mwanangu there is an as to why ngati iwewe uri kufanira kuti unge uchiuya neni kunoku. It is because ndikuda kuti unge uchindibatsira kudhiga apa. So mukoma ndakabva ndatanga kudhiga. Takadhiga kuri kuseri kunotambira vana. Ndakadhiga mukoma ndichadhiga. I think kuti gomba iroro randakadhiga it is close to 1 meter. Mukoma mushure mekunge ndaridhiga amai vangu vakabva vaenda kumotikari kwavo. Vakati vaenda kumotikari kwavo ndokubva vazodzoka vaine plastic bag iro ravainge vainaro. Then vakabva vazoburitsa chimwe chinhu chaita sekunge chainge chichifema mukoma Nashi. Then vakabva vazoisa chinhu checha mukomba but chinhu ichi chaita sekunge chainge chichifema chakazara mamvere. Ndokubva vazoti ndinge ndichifushira. So ndakafushira ndichafushira mukoma. Ndakati ndava kuda kunopedza kunofushira ndopa vakabva vachizotora foshoro ndobva vatanga kupopota but zvacho zvavainge vachitaura ndainge ndisingakwanise kuzvinzwa because vaitaurira pasi pasi. Vakati vapedza kudaro mukoma vakabva vati chihandei ndokubva tadzokera kumba. Saka izvi mukoma vakabva vati handifanire kuti ndinge ndichizviudza kana ani zvake. Ndo kutotangawo kutotaura nezvayo nyaya iyi mukoma Nashi. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma nashi yakamira sekudai. Soft life mukoma ndo yakaita kuti ndinge ndichisvika pakuzozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichiromba zvangu than kuti ndinge ndichirarama upenyu hwekuti unenge uchingotambudzika. So mukoma zvakaitika ndezvekuti ndainge ndiine umwe musikana uyo wandainge ndichidanana naye wemuno muSouth Africa. Iye zvake musikana uyu ndainge ndichimuda, yet ndainge ndinyatsokuziva kuti munhu uyu wandiri kudanana naye she was a slay queen, but ainge akanaka zvake mwana wevanhu. Chinzwai mari dzaainge achindichaja kuti ange achirara neni for the whole night. Aiwanza kundichaja ma 1700 rands. So relationship yedu yainge iri relationship yekuti throughout the month ndaingokwanisa kungotaura naye pamafoni. Then month end yaizoti kana yasvika, then ndipo paaibva azouya kumba ndobva ndazorara naye. Then at the end of the night ndipo apo pandaibva ndazomupa 1700 rands. Apa inini mari yandainge ndichiwana yainge iri shomanana. Saka musikana uyu mukoma ndaimuda nemoyo wangu wose. Ndo zvakazokonzeresa kuti pandakazodzokera kumusha ndainge ndiinewo izvo zvandainge ndichida kunogadzirisa kumusha. Ndipo apo pandakabva ndazonopiwa mushonga. Ndakapiwa mushonga mukoma, specifically ndakati ndinodawo mushonga nekuti ndinokwanisa kuita nawo mari. Ndikabva ndanzi unoda here mushonga welucky. Ndakabva ndazopiwa chiri chibhodhoro chainge chiine mafuta. Ndikabva ndanzi mafuta awa unofanira kuti unge uchizopota uchiatora then obva wazomasanganisa nelotion yaunozora. Ndo zvandakabva ndazoita ipapo mukoma. Ndakazoti ndadzoka kunoko ndikabva ndazotenga Nivea yangu, ndikabva ndazotora mafuta angu aya elucky, ndikabva ndazozanganisa ndikazopota ndichimazora. Mukoma murungu wandainge ndichishandira akabva andiudza kuti iye sezvo ainge ava kuda kuenda kuAustralia ainge achida kuti ange achizondisiya pamba pake. Mukoma, from garden boy to manager ndainge ndava kupiwa mari seya manager. Pamba pacho ipapo painge paine mabhiza. There on ndo pandakabva ndazoona kuti kamari kandainge ndichipiwa kainge katori kamari kakanaka. Ndikabva ndazotangawo kuitawo zvimabhizinesi zvakasiyana siyana. Kudzamara mukoma ndazototenga kombi. Nditori nekombi muno muSouth Africa uye zvekare nemamwe mabhizinesi angu. So ndo kuromba kwangu kwandakaita ikoko. But kubva September zvaakatanga kusvika pari zvino ndichiri kungonamata zvangu because ndanga ndichirota amai vangu vachinzi muna September vari kufanira kuti vange vachifa. But iko zvino zviSeptember yava kuda kutonopera amai vangu havasati vashaika. So handizivi kuti dzingori hope here kana kuti ndakambodzokera kune munhu uya uyo akandibatsira akanditi tichangoona, but so far September wacho haasati apera. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedwe and soft life ndo yakaita kuti ndinge ndichizosvika pakuromba. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. How do you deal nemukadzi wekuti nguva dzake zhinji anenge achingopopota? Mukadzi wangu anoita sekunge munhu anogarwa, ende chinondirwadza paari ndechekuti mukadzi wangu ndinomuda ende kuchechi anotoenda anotonamata, but iye anoita sekunge ane zimweya rinopota richimugara. Anoti kana aita sekunge agarwa kudaro mukoma, ndipo apo paanobva atanga kunetsana neni. Kana akaona kuti ndinenge ndambobuda panze zviya ndichida kumuignore, haatombonyari kuti ange achinditevera panze kudaro. Akaona kuti ndikuramba ndichimuignore, ndo paanobva azotanga kundipusha apa kuti ndinge ndichimurova. Kana ukada kumusikiza kana kumuudza kuti ndinokurova, anobva ati ndiroveka, ndirove tuone. So mukoma, kubva zvandakaroora mukadzi wangu kusvika pari zvino handisati ndakambomurova, but dzimwe nguva anondiisa pamatemptations ekuti ndinonzwa ndichida kumurova. Saka ndiri kukumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Mukadzi wangu uyu uno hwake ndingaugadzirisa seiko? Iye atoriwo nherera kwekutoti ndinge ndichienda handitomborina. Kana vari sagogo vake vakura ndinotovanzwirawo tsitsi kuti ndinge ndichienda ndichinovaremedza, ndichivaudza masituation ose awo andinenge ndichisangana nawo. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukazonzwa zvichinzi munhu anenge ava nesmall house, inawo yekuti mumba macho
anenge asina kana peace zvamuchose. Kana mukapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo mukomana achi, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ndegedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndakaroorwa nemurume wangu chidhakwa. Weekend iyo iyi yadarika, murume akangouya musi weFriday ndokubva ageza akabva aenda kudoro, ndokubva achizodzoka mangwana acho kuma4. Ndakabva ndaboyekana mukoma because akabva azomukira kuenda futi kubhawa kuma10 bhawa richinovhurwa, iye ainge atovapo pamukova webhawa. Zvino ini mukoma nashi ndanga ndiine umwe munhu uyo wandainge ndagara ndiinaye but ndichimuramba achindinyenga. Zvino ndakabva ndazomubvuma. Saka Saturday, usiku hwese hweSaturday, nemurume iyeye takazorara tichiita bonde. But mukoma nashi chiri kundirwadza ndechekuti murume uyu paakauya kuzoita neni bonde, tainge takawirirana kuti tichazosangana pabonde tisingashandisirane dziviriro mushure mekunge tazoenda tikanotestwa. But akazondinyengerera. Baba ivavo vane imwe sweet tongue isingaiti mukoma, vakandinyengerera tiri pakati pebonde kuzonosvika ndichizoti bvisai zvenyu, ndokubva vazobvisa protectoria. But the moment yavakati vachingonopedza, handidi kukunyeperai mukoma, ndakabva ndatanga kutochema. Vakandibvunza kuti kounochemeiko, ndikabva ndati ndiri kuchema kuti taita bonde tisina kushandisirana dziviriro. So mukoma, ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Everyday I am regretting kuti kana kuri kunzi baba ava vanenge vatori nemukondombera wangu murume chidhakwa, but iye mukunodhakwa kwake haasati akamboita zvemagirlfriend kana kukecha mahure. It is just that mukoma, ndakangoboyekana kuti munhu anorara asipo then odzoka kumba obva ati futi ari kuda kubuda kuti ange achizoswera nekuzorara asipo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava. Motoita muchienda muchinotestwa vahanzvadzi, motoita muchinotestwa so that you can know as quickly as possible kana kuri kunzi makapiwa chirwere, then boyfriend yenyu it is far much better kuti musiyane nayo boyfriend yenyu. Kana murume wenyu mava kusamuda, then you tell him kuti iwe handichakude, then you move on with your life. Asi ngatitaurei navo mucomment section.